属于津巴威慈济人的大日子，是因为本土志工正式受证为慈济委员。They can't go to Taiwan, so today I'm very grateful to represent Master Zheng Yan, give the who are already certified the commissioner.82岁的约瑟芬，2013年开始投入慈济，如今受震泪流不止。Ini ndakazvipira pamusoro pokuti ndakaona upenyu hwangu hwakanga huri kungofira kuti dai ndagona kuwana kubatsira chaiko ndaingobatsira kunyange ndisati ndasvika patuchi.Ndakatomboita project. Saka ini ndinongokumbira kuti iwo master vangopinda mukati vaoneka tiri riri matiri.自小缺乏父爱的宝蒂亚，从对孤儿及弱势家庭的付出修复伤口，彼此疼惜。Tibetsera zvakanyanyisa, nekuti iri kundidzoreredza, iri kundivaka. Ndakutozivawo rudo pandiri pano nekuda kwekuti ndokwanisa kushiya nevamwe.Kudai life yangu chaiyo chaiyo kune vamwe vanenge vaine life yakafanana neyangu ndichizama kuvadzoreredzawo. Tuchi makanaka, unobatsira, unotiita kuti tive neutano, kuda kwekuti tinokwanisa kushiya nevamwe zvinetso, tichinyaradzwa tiri mutuchi.大新闻真善美之工吉亚尼勒夫纳斯津巴威报道。